mzukuru wako? Hanzi uri sei muzukuru wangu? Bwino kuchira manje. Hanzi ombera maoko. Unombera maoko. Bwino. Iwe dzina lako chitwani wewe. Iwe dzina lako chitwani. Hanzi zita rako unonzani iwewe? Inini zita rangu Ah. ndoitwa Hilda. Ani? Ndoitwa Hilda. Yuda. Yudani. Yudani. Mukana yako kuidziva? Nhau yako uri kuiziva here? Nhau yangu. Ah. Eh, nhau yangu ndikuziva kuti sekuru vakanditi muroyi ndikati handihude. Bwino. Yo. Yo ima ima tabva basi. Ndati mukana yako kuidziva. Hanzi ndati nhau yako uri kuiziva Handisi here? kutiziva. Bwino. Uri fit one. Iwewe uri muroyi here? Inini ndikaziva ipapa Bwino. sekuru vachitaura kuti muri varoyi nokuti uyu ari kuramba kuuya ka Ndono- ndiye akandikochekera ka Bwino. Iwe Iwe ari kuroya uyu. Ari kuramba kuenda unoroya naye. iye Oh. apa ni lero ari kuramba mumo. kuuya uyu. Iwe oh, inini kuti ndizive kuti Iwe, iwe, muroyi ima. naye. Hanzi mira. ima ukumwa mo omwa mo lero. Mabhuma mamuri kumboyeko nhasi. Omwa omwa. Mamuri kumweko nhasi. Nhasi Uri bomwa tumo. Mabhuma wawa. Kotana kuita kwa kupenga penga. aiwa andipe andipe Ukuona nkhani? magariro Ukuona nkhani? Hanzi uri kuona nhau iyi? Muna ya kupenga. Eh, Mukomana ari kupenga kawa. Ana makore mangasi achipenga? Ani makore mangani achipenga namai? 10 years. Ani 10 years. Ndisingakanganise ba All right. Kutanga kupenga kwake. akatanga kupenga achinyora form four ndopaakatanga kupenga vakunyora Iyo kana batsira. gara pasi kauda kuita sei Bwino. Iwe. Dzina kunjitwani wewe. Zita rako unonzani? Ani? Lishedzeresa. Ringivias. Richibviyasani? Kasekete. Kumiri wako kupona. Kumusha kwako ndekupi? Madziva. Ah, uyu mbani wako. Uyu ndiani wako? Bwino. Tete. Iyo ukumva tani wewe. Uri kunzwa sei? Ukuhwara chanji kuchitika. Uri kurwara here? Chii chiri kuitika? Rwara zvangu pane zvinhu zvandiri apa Eh, Eh, ukumva Uri tani. kunzwa sei? munhu adombopindana muchimbuzi here Uri kunzwa munhu akapinda muchimbuzi? Munhu akapinda chimbuzi. Umbani wachirungu. Unotaura chirungu? Aneva tina. Ngataura. I'm feeling like to go to the to toilet. I'm feeling like going to the toilet. Ndodza kubva basi. Ndo zvauri kunzwa. Ndichiwere chako mbo. Eh, Ndo chirwere chako chiri chauri kurwara nacho. Yeah. Ha? Eh? Zvimwe pomwe chani? Ko chimwe chimwe. Iwe, zvimwe pomwe chani? Hanzi chimwe chii futi? Simudza musoro ure bwiri bwiri. Hanzi simudza musoro taura hako zvakanaka. Zvimwe pomwe chani? Hanzi chimwe chii? Miri wese. Miri wese. Pampupo ndipo pakurwadza. Ndopaparwadza. Ha? Iwe, iwe Amai, unakakubata. ini ndakakubata. Iwe una hanzvadzi yako mbo. Iwewe nehanzvadzi yako. Iye hanzvadzi yangu kai kai Bwino. iye hanzvadzi yangu Ndimwe mukurodza mwana. Hanzi ndimi kuroya kamwana Ndapenge. kuti apenge. Iwewe, Iwewe, pai wacho vadabwera pano. iwewe baba wacho akauya pano. Iwe kabatsi. Say my friend. Ya bwino. Pai wacho akabwera pano. Baba wamwana akauya panapa. Ndingachita go back to center. Usekuru akaita go back to sender. Iwe wakabwera pano. Handiti go back to sender kanobata iwe. Iwe wakabwera. Iwe ukauya pano. Mvesesa? Mwanzako akubwera kuswera mawa. Mumwe wako uri kuroya naye muchiroya mwana ari kuya kuswera mangwana. Mvesesa? Yeah. Iwewe bvuma iwewe Iwe. Dai akabvuma. Eh, bwino. Iwo jakuwawa. Ini zvandidzimba. Ya, bwino. Zvandidzimba. Ah, bwino. Eh. Apa Zimba, uona mwana anopopota. uona manje zvandakachiita. Eh. Iwewe ndokuchengeta mwana ndodzi yako mbo. Eh, sekuru vakati "Ah, imi sezvo muri makabata zvamakabata pamwana uyu chichengeta iwewe mwana iyeye pano kusvika mumwe wako auya pano. Wamvesesa? Yofuna kuti ufiti umare one. Iye kandi anozviziva asipo. Unoda kuti uroyi upere here? Anoziva ini handisi kuhuda. Ufuna lini? Handisi kutombouda uroyi handibude. Tani kunyara. Kosei kunyara? Kunyara. Kunyara mbona? Kunyara nhau iyoyi. Kunyara munhu uyoyi. Eh. Zvinyadzisa zvinonyadzisa zvinonakisa. Zvinonyadzisa. Oh. Handisi kuhuda. Iwe. Zvinonyadzisa. Lero unodza tani vantu. Iye ngaauye. Iwe lero lero unodza tani vantu. Nhasi unodza sei vanhu? Vantu kunze kwadziko kuti kuti ufiti udanakira chani. Nhasi uda kuudza vanhu sei kuti nhasi unoudza vanhu kuti chii kuti uroyi hwakaipira chii? Wakaipa. Uroyi ukaipaka unovengwa kana novana kana vazukuru chii hapana havakude nokuti vanenge uri muroyi ka. Eh, vanongoti ah muroyi uyu aiwa. Ah, muroyi uyu aiwa. Ndo zvauri kuitwa iwe. Bazviona. Eh. Oh. Saka kuzviita mwana zvikunakisa. Saka zviri kuita mwana Ah, zvinotiona. ini nasi kuzvindi hazvisiri kundinakidza. Oh. Eh. Bwino. Ndikutoda kuti zvipere. Zvimara. Ora da zvinopera. Ngati kufuna mwanzako ufuna Da umwe wangu wacho kwaari kunetsa kuya dauya. timanise nkhanika. Zvipedze nawo. Kuti dauya mwana ndikuda kuti apore. Mambo wako mbani wewe? Izvi yani. Mambo wako. Mambo wako ndani? Ah. Mambo wedu mambo Madziva. Bwino. Angudziwa kuti ufiti. Anotizwa here kuti iwe unoroya? Ndo ndo kwatakabva kamusunuka. Ah, wamuzi kuti ufiti. Anzi anozvizwa here mambo wakambobatwa here kuti kuti unoroya? Aiwa. Uliwe kumuza ambo wakaenda. Hauna kumuudza pamakaendewa. Patikaenda apa manje tikawana kune bira Bwino. ranga riri koko Bwino. Eh. ranga richiitwa. Asi mambo wakamuudza? Mambo iye anga aka Iwe nyamara mambo iwe. handina kuzowana nguva yekutaura naye. Oh. Saka apo ukaenda uchamuudza chani. Saka apo ukaenda unomuudza here chokwadi? Ha? Iye kakandomuudza. Umuudza tani? Ini ndikuda chete kuti Ah, mwanzo kwera iwe. Bwino. Asaka uchamuudza kuti uri fiti. Unomuudza kuti ndiri muroyi? Dehe. Bwino. Ndomuudza kuti Ko sabhuku wako, sabhuku wako mbani. Sabhuku wako. Sabhuku wangu. Ah. Zvino kakunenge kwedu ndini sabhuku wacho. Ah! Sole kwa sole. Kwa maana kudzana ndapata bosa iwe, iwe. Ndibe kudzana ndapata sabhuku. Akamuudza kuti ndapata sabhuku. Wakadi kuda ndi sabhuku. Kwakadi kundiudza kuti ndiri sabhuku. Uri sabhuku ani iwe? Uri sabhuku ani? Sabhuku nyakureya. Sabhuku nyakuleya. Ah, mulidana sabhuku nyakuleya. Anzi muriseko sabhuku. Kuchira manja. Kumbira maoko asekuru. Apa ndibe kudzana. Handichahuda. Ah, imi atamba basi. Mwari zvinopfumura. Hauchada uroyi unopfumura. Handichadi. Handichadi. Saka iwe sabhuku. Handichatoda kana. Iwe nyakuleya sabhuku. Hanzi nhai sabhuku. Zana apo vantu unoudza tani iwe. Hanzi vanhu apo chaudza sei iwe sabhuku? Pamberi pavantu. Ko pamberi pavanhu uchataura kuti chii? Aiwa ndotaura. Eh. Ka. Kuti Ndotaura kuti ini uroyi ukaipa handichada. Uroyi. Bwino. Mwana wanzvadzi yangu ngaapore. Ko sekretary wako mbani koko? Iye uye akandiberekesa ngauye. Iwe, iwe, iwe sekretary wako mbani? hanzi sekuru mutaro wako ndiani? Awanemba. Anonyora. Mbani wako? Ndiani? Anonyora. Eh, iwe ndononemba usabhuku Ndiwe unonyora here papa usabhuku wako? Aiwa. Eh. Pano anonyora. Bwino. Iwe uchireva. Iwe uchitaura. Uchitonga vanhu. Sandu ndo atonga kwa kumuntu Saka akatasa. vanhu vatovatonga ikoko. Vanhu vanotonga. Anotonga Saka ba- ndikauramba ka. Eh? Ndikazouramba. Wazoramba? Eh. Asi watombotonga mbo vantu? Eh. Kuri zinyaya dza ufiti. Handitenda kwekushamba kuti. Iwe, Ino ndakati handichada. iwe ima ngono. Saka yo sasabhuku basi, sasabhuku. Iwe sasabhuku. Kuenda kupi? Iwe karabasi. Vanoda kuenda. Iwe sasabhuku so ngani dza ufiti dziri mbuya mumusha mako. Hanzi iwe sasabhuku so nhau dzeuroyi dzatomboya musha mako. Waidzitonga iwe? Waidzitonga here? Aiwa hapana nyaya yandikambotonga. Waitonga ngani dza chani? Waitonga nhau dzei? Taingotonga nhau dzokuti vanhu vanenge vachitadzirana. Munyumba. Ah, dzeuroyi vasara. Dza ufiti pali patambokwenda ngani ya ufiti kuti dzokunongezana. Ko dzekunongedzana uroyi. Vana mbobvira ndadzibata. Ndedza wamambo. Dzakavambo. Iwe. Uya adabwera pana achiita zvakumangiwa. Uyo akauya panapa achiita zvekusungwa pa. Mulabashi. Achiita zvekutiza anga akaiswa Achitiza achipwanya pwanya zvinhu. Achiita achitiza achipwanya zvinhu. Ko apa kubwera uchiita kupwanya zvinhu ko Ko kuuya kwawaita kusvika zvese uri kuona sei? Wadani? Hanzi watina sekuru. Kutochinja. Kupwanya zvinhu. Kopwanya zvinhu. Kumuya ipwanya ko. Kumusha kwenyu ndimo makatomuti auye kuno kuti maita pwanya zvinhu. Mahwindo. Paakatanga. Iwe Ndopaakapwanya. apa unotitani lero. Hanzi nhasi uri kuti chii mashoko ako anhasi? Zina kwati jero ndina zina lako? Zita rako tinonzani? Ha? Rejuvius. Ichi unokwanisa kuchidya ichi chipwanyika ichi. Ichi. Unokwanisa kudya. Hanzi unokwanisa kuchidya here ichi? Handisina hasha. Ah ah, hasha. Hausisina hasha. Vari kuti hanzi Unokwanisa kudya. Hanzi unokwanisa kuchidya here ichi? Pwanya sokudya. Hanzi kupwanya udye. Kupwanya uchidya. Achijika. these things. Ah ah. Education is the key, and Eh, Yeah, ichi. bwino. Kuna dishi unokwanisa kudya. Hanzi ichi unokwanisa kuchidya here ichi? Ha? Kuchidya. Chinodyika. Chinojika chimwe ichi. Chinochinja. Iwe chinojika ichi. Chinojika. Chodyika here? Ha? Ichani? Eh? Ichani? Water water glass. Water glass. Hanzi chicho. Ikomichi. Saka unodya. Alright. Hanzi inodyika, inodyiwa here komichi? Oh, alright. Ichani? Unoisira zvinhu zvakanaka. Zvakaita zviboni zveikomo. Zvakaita kunge chii? Ana ndege kumuziva. Zvakaita kunge tani. Kana chani pomwe. Kana chii futi? Ha? Iwe leo TV. Hanzi taura tinzwe unogona kuisira chii futi? You said that. Eh. Ha? Ha? Leva TV. Musa chani Taura pomwe. tinzwe. Wayebwa. English. Oh, English. You want to speak in English? Uri sungo. Okay. What else can we put in there? What? Water. Wait. Sungo tono jaive pomwe. Sungo jaive jaive. Jaiva jaiva tone. Ah, okay. Ah. Ukutamba chani pomwe. Kutamba chii manje apa? Iwe. Ukutamba chani. Basi kutamba chii apa? Handiti saka apa tete wacho zviripo ndezvekuti tichazoona handiti Nditi ari kudaika ndo stage yaava. Eh, next week tichazoona kuti anenge apa. Ndiona tachatamba pomwe Ndakuona zvakuti. takazotamba futi here next week acharamba kutamba. Eh. Uri sunga pomwe. Sunga ta ujaive pomwe. Pakumalizira. Hanzi yava kupedzisira toni. Eh, Imba rekodi yacho TV. Hanzi uchiimba ka uchitamba. Imba. Iwe. Eh. Aizimba. Saka tete vacho ndo vari kubata mabasa aya. Ndwana nkhani na uya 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 mambuyo. Uyo ari mumashure uyo. Mumwe wacho tikufuna fit big nde ndekuramba kubwera. Hanzi muroyi mukuru chaichai ndatakatomirira kuti auye panapa. Akangobwera basi tavatsudzura. Atingauya iyeyo ndoba tichazotsunhura pamwe chete tabvisa zviripo. Mombe dzese? Zvakabata. Saka iwe sabhuku. Nokuti ndiye akabata. Iwe sabhuku. Azvikuita. Kweyo tapite pausabhuku apa. Hanzi vari kuti hanzadza kuenda pasabhuku. Upi? Iye Iyeka. iye fit Muroyi kauyu waunoroya naye. Aiwa. Zvazvikaita ihanzadzi yangu iyi asi mwana waamainini. Manzwa ka? Eh, Saka angapindi Mwana pausabhuku. waamainini. Ah ah. Pausabhuku angapiti. Mwana wa-. Ko uya Inini usabhuku inini ndangapiwa kwandakaroorwa. Aha. Ndokwandakapiwa. Usabhuku. Kwandakaroorerwa inini. Bwino, muroora ari pausabhuku. Watani. Ndokwandakapiwa. Ah, bwino. Vanga vati ivo kunenge kwavo ikoko vaiti a zvino apa ava vasara panapa vana adiki vega vega saka kuti vatakure usabhuku Murume anga afa. havakwanise saka topa vanhu vakuru vadiki vanhu vatakuita vachi masekretary Okay. masvona inini manje nekurwara kwandikaita ndikarwara gumbo izvozvi kutoti uye ari kunonoka kuya naitoda kuti asekuru azondirapa. Iwe asikurapa manje. Hanzi iwe handikurapi izvozvo. Takatsudzura. Hanzi ndoda tanga tasunungura uyu. Ehe, eka mazvona ndozvandiri kuda kuti uyu ngaasunungurwe. Ah, zvakanaka. Tsudzuka. Akasunungurwa uyu ndiri kutofara chokwadi. Kana pandiri kuona zvaari kuita mazuva ano apa ka Eh. kutofara. Handiti. Eh. Ndiri kutofara akamuka paye ndikamuti warara sei nonzi ah ndiri bho. Okay. Izvozvo kuseni kuno pandamumutsa kuti ko warara sei anzi aiwa ndiri bho. Abva atouya akati atete ndiri kuda chingwa chikuita mari. Eh. Ndikati aiwa kunoko handizive kuti chinoita mari. Zvanga asingachiite zvenseka. Zvanga asingachiite. Asingazviite zvese izvo. Wabva kuona nani? Eh. Ndikutora foto. Ah, mwanzake aipenga ukamwona dzuro. Ina akapora. Iwe, mwanzake aipenga ukamwona dzuro ndakakupa. Mumwe kwake waendizo Wandarapa kupenga. wanzi wandakarapa akarapwa muna muna sekuru aipenga. Eh, ndikamuona. Ukaona tani? Wanzi wakamuona sei? Tikamuona aiwa right. Abwino. Eh. Eh, alright. Hayi isusu wedu akangodaro ha tinotoya kutotenda kuna sekuru atakaoma. Abwino. Ah, chaizvo. Ibwino, mbasi nikupe tsudzukani. Wasvipitira wash, kasipitira wash. Abwino. Anenge achafuna arapasha ndichakupasai numero zacho muzatenga dzakumenyera mbira. Anenge achiwadawo kuridzirwa mbira achiwada ndinozokupai nhamba dzawo motaura nawo nokuridzirai mbira. Akuridzirai kumui. Vanokuridzai. Wahosha dzina kumbani. Hosha unonzi ani zita rako? Clifford Mugoni. Udatenga mukadzi. Wakaroora here nemudzimai? Ah, mukadzi handina sekuru. Abwino. Mumwe pone. Apo wembira apo. Ndimeitwa Tawanda Mugoni. Bwino, uda mukadzi. Une mudzimai here? Wangu ndinaye. Abwino. Ngewe pomwe. Ndinoitwa Anselm Ndove. Una mukadzi. Une mudzimai? Mhuri iriko. Abwino. Iwe iwe wangu iwe iwe band master wacho wewe umboimba basi pasina mbira basi. Mboimba chete wewe pasina kuridza mbira. Vakapera nehondo. Vakapera nehondo. Vakapera nehondo. Iwe taira manje. Vakapera nehondo. Nehandaka musangodema rinoera. Baba we ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Nehandaka musangodema rinoera. Baba we ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Ndodzungaira mambo. Chimenya mbira manje, timbi manje ngachienda manje. Thank ntchito.